Zvemunhu anondiitira kunge ex waSamson ndombozvida ini. Ungondiitira kunge ex waSamson pose pose. Unoona kuti zvauri kundiita izvi kaizvi? Ex waSamson ndiani? Iwe hauzivi ex waSamson. Samson uko. Womubhaibheri uzonetsa ndakaroora munhu asingazivi bhaibheri. Ex waSamson, Samson ane mubhaibheri mune ma-ex. Zvibasa here kuti havana kutaura kuti ex? Ungoti Samson naDelila vakazoramba vachidanana here paye pakagegwa naDelila? Unopengerewe. Ndo problem yaunayo. Iwe Samson akagirwa naDelila akabhitirewa naDelila. Saka ungoti vakazoramba vachidanana. Ndo zvakazotokonza kuti akomite suicide zve. Jesu. Oh. Nemubhaibheri mese futi mane vanhu vakomita suicide. Ndozvandava kudzotaura usi bhaibheri kiki. Chakaita kuti unoziva kuti chakaitika anga ari muchechi akasungirwa pamusoro ndobva apaza chechi ari mukati saka isi suicide haisi suicide. Saka zvikuenderana papi nezvandaita? Ndozvandiri kutaura kuti iwe uri kundiitira unhu wadelita ex waSamson anga agigwa bvudzi ndakugera bvudzi ndikutaura kuti betrayal man tote nyaya betrayal panapa usada kunyepera kuzungaira unzwa but uchipa maexample emubhaibheri ex wasamsoni anga abetreya samson uyu delila akagera samson bvudzi ende unozaavarizozi kuti angagerwa bvudzi ripi racho unoza bhaibheri rinongozonzvenga nzvenga hanzi anga agera rumusoro chokwadi tochiziva Handidi kahunhu kako, siyani kahunhu ka ex wa Samson. Watanga so. Iwe unotopengewo. Apo unoda kupa maexample ebhaibheri rausingatombozive kana tiri kubva kupi tichienda kupi. Watozviwa ukupinda muizvi. Ndovata ndanamata churudzi ipapa uchiruvata wanditsamwisa. Aiwawo, siyana neni sha.